Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndituka Washington marimira kandi baba isabe correspondent wa BC National FM. Ndata rombo nakanaka kusangana na amai awa vanezo vari kuitika zviri kuitika mukati mavari zviri kuvarwadza zviri kuvabata. Andizi kuti mungati kudiwo muri Zimbabwe. Amai makadizvo ndokumira mutaurise muri Zimbabwe kwanisa kugonzwa. Chakaitika ozveshwa ndakazvitakura. Munogara kupi? Munogara kuHedden Park kuNew Parliament. Ndakazvitakura saka ndakatoenda kuchipatara ndichitotariswa kusvika ndakasvika 9 months. Yasvika 9 months kudaro 9 months dzakwana ndakamuka kuseni kwemanzi ndisisina pamuviri. Ndakana kuzvibhibhidha kwandiri kuita kana kurwara kana kuita sekwandiri kuita hapana. Asi chikundinetsa ndechoti kumarani kwatogara kune mumwe mwana wechisikana aigara achitakandiona aindikumbira mwana achinditi ndipewe mwana ari mukungumenyu ndimbotambawo naye. Mwe musi ndakatomutsura kuti iwe zvauri kuita zvachite hazvitaurike. Saka paaindiona pesa airamba achinditi ndipewe mwana wenyu ndimbotamba naye ndizikupai. Mwe musi akatoya kupa kwangu akanditi zvoni imamai mukubozoya here kuti munhu anogona kukujirai mwana ari mukungumenyu nokuda kwekuti ari kurwadziwa kuti iye hazvizi kuramba zvekuti taite mwana. Mwana uyu mwana wani? Aiwa mwana munotomuziva kuti mwana upapa paanogara mupaziva vabereki vake munovaziva. Mwana musikana mwana mukomana akura zvakadii? Ane 20 years. Iye asati ane mwana haana kuroorwa. Vabereki vake makambovaudza here kuti ndizikuita mwana wenyu? Ndakatomutsura kechituka chomai vachongwari. Saka iko zvinozvi pamukazomuka musisina pamuviri makwanisa here kunoudza vabereki vake kuti handina kukwanisa kutaura naye. Ndinawo ndati ndataura naye kuti angoti kutange nada kunozvinza murezi vagotobatsirika. Imi munogara nani? Ndine murume wangu mwana wangu tu. Uyu yanga iri pamuviri pechitatu. Kana muchide kunyangarika muri kureva here kuti kukura kwedumbu rongomuka dumbu pasisina? Ngatosvika 9 months ndakasitomhanya kusikani yei pakutanga mai ndapo chinotariswa muchitoonekwa kuti mudumbu mwana arimo andirika icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya iri kutaura amai yekuti vakangomuka dumbu pasisina vakaenda mukati mechipatara mapepas amuri kutarisa aya mapepas escan aya kureva kuti vakaenda kumadoctors vakanotariswa vane makadhi ekuratidza kuti kuchipatara pavanga vachienda mudumbu mune mwana kubva pa1 month kusvika pa9 month mwana achitotena achionekwa. Asi iko zvinozvi mushure mekuti kune mwana aingogara achiti ndipei mwana ari mudumbu menyu nditambe naye vakazongumuka pa9 month dumbu hapachisina ndokuenda kuskani inova ndiyo yamuri kuona iyi. Skani yakuchishevedzera kuti mudumbu hamuna chino but mudumbu mambenge mune mwana apo pambenge paine mwana aisvika achiti ndiri kukumbira mwana ari mudumbu menyu muri yeZimbabwe tomboti ndimi ndikwenyu kwaitika zvinhu unodase ona chitoko zvinozvi amai pfungwa dzenyu dziri kuti chii mukamona mwana munoti chii imi nemurume wenyu nezvamange makatarisisa pasisina mukufunga kuti moita sei? Mwana achosvika achiti amai ndokumbira kuti mundipewo mwana wenyu ari mudumbu nditambe naye. Todarika nyangwe neparodhi aito ndipewo mwana wenyu nditambe naye saka tondituka mwana wenyu asi kuremera here ndipewo nditambe naye. Pamwiri pachibva muzongumuka pasina. Hamuna kubleeda. Hamuna kubuda ropa. Kana saini yekuratidza kuti pane chabva pamuri. Asi pamwiri pakangomuka pasina. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiro Washington marimira kuti bozongora ndio amai vamuri kuona vari mukati mekuchema kuti muri yeZimbabwe mukawabatsira sei kuti pamwiri pane maini 9 months pano mungu mukapasipo. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiye muchatiudza nekuti batsira kuti zvingafambisika sei. Munogara kupi mama? New Parliament. Muno mukati meguta reHarare. Tatenda mai.